Dumela bakulu, Dinyami Tijan is here. I'm back kunge musana ndadzoka panapa ndine nyaya ndikusangana nayo panapa. Nyaya iyi yaitaka kunditibate painzi opposition leaders Job Scala and Jacob Ngarivume vote to lead protests from the front no matter the consequences should the masses call for them. But nyaya ilipo yaitwa nduwe panapa nyaya ya Temba Mliswa akanotora that yange yanyorwa that post yange yabva ku zimlife.com ndoba akuipindura manje ari kutaura amene kuti aida kuedza kuti chi ari kuti while I appreciate where Ngarivume and my brother Job are coming from, demonstrations are not ideal at this time. The people will let you down. A lot of things are indeed not correct in this country, but engagement currently remains the most valuable route for progress. Do mashoko ari kutaurwa panapa nani kirikeni problem ikuitika pane muchindawo ndiye kudai so anoita ngarwa hivi anoshanduka amene kuti kudhakwa here kupenga here kusarongeka here depression here stress here kana kuti chi I don't know anongobudikira nhasa kutaura zvimangwana kutaura nguwa yese yanga rutanga kusaidira nevanhu kutanga kunzwira vanhu tsitsi but at the end of the day muzona kuti apana tsitsi dziripo itsitsi dzekuda kushandisira vanhu psychology yodozo discourage vanhu kupesira alright ngatidai so ngatiti vanhu vachazo ngatiti sezvautaura kuti people will let them down atiti fine zvine naye zvichamurwadza because ona munhu wese iko zvinezvi ari kuti ngati vakabatanza idea munhu akabva akadai ka idea keke vari kuti pressure ikawanzwa kuvarume ava parigona kuitwa solution kuengage unongochiengage chi because unoengage nani kwangoengage anokudza kuti kuda dialogue kuda chi kune Pollard amizire ndio unataka kuzwa nziri kwa one saka muri kuti kudi you see ndio nyaya inotaka kunetsa futi baba munzaiwa tinde Pollard one muri kuti anauye already when you this guy adi kuuya uyu ndio nyaya itika pana but I see you maitirwe zvinhu zvacho zvinoitwa tasek South Africa zvakaitika coalition government GNU whatever zvaitsaneko unonyaza kuti pana pavatoshare na ministries zvese kuradza kuti vari kutolinka vese vari kushandidzana ndo maitirwe anekaifana unyazoitwa zvinhu so that nyika ndokuti ikwanise kunyazoenderera mberi kwete kungoenderera mberi nemuromo zvinonzi Pollard ukada kutaura vanhu vePollard chavakakwanisa kubatsira nyika kana chakaita nyika ende kumberi chacho chi unoona zvishaya because zvese zviri kunzi ED SANPF ndo vatoita zvakati ndo vazodai Pollard handina kana mbonzi Pollard this Pollard that unototadza kunzwisa kuti zviri pakuita sei but these guys vandanga vakangopindoka negiringa kuita mari saka ndo zvema engagement zvikuitaurwa manje naMliswa panapa kuti aiwa ngavaite engagement ko iye anorwadziwa nechi vanhu vakademonstrate because any pressure inokana as long as ichishanda vanhu vakaneta vanhu vari kurwadziwa vanhu vane nzara iye zvasiyana naye anekafamu kake kaanenge achirima zvinhu zvakasiyana kaanenge achiita zvinhu zvake aneko kutozvitengesera akaita MP kwamakore akawanda mhuri yake iye anenge ichidya chiguta vamwe vanhu vanenge vachifane nzara vachinetseka saka vanoti no isusu I think ndo zvatinokwanisa kuita iye ndo paako yachida kuva discourage as if anoziva neconnection nevanhu people will let them down zvinhu zvinokumira mumusheko zvinezvi iye kana achizvita anoziva vanhu zvinoda vanhu stereka achiti people will let them down sei iye vake vakamusiyawo kuNorton akadyiwa kuNorton akatadza kudzokera kuti kungoita MP chete zvakatoramba kana aiziva kuti akatadza kugara correcta ake ma mistakes mashure akuda kuonera evanhu bo zviri easy kungotaura bada kungoita ndopenda zotaura kuti amene kuti kusarongeka kupenga kudherera vanhu kona maZimbabwe vanhu vakaningirika munhu anokuchinja